guys. Sezvamunokuziva kuti ndiri munhu wemakuva. Ndati ndichisvikawo pamaraini pangu apa. Tikasvika ndikanzi wambonzweiko naive? Munhu wenyuzi wanga waenda kupi? Ndangu kunotema matanda kuseni. Kuzviripi? Ndisvike ndichinzwa kunzi maive papa panext penyu apa vanga vachipenga zvisingaiti. Hanzi vanga vachipenga zvisingaiti. Hanzi zvanzi zvaita sei? Hanzi vanga vachitaura zvavanoda. Tikati munondiudzei? Zvanzi aiwa apa hapenzi kuti ndinovati tezvara mwana. Saka nyaya iyi totokuudzai hwangu. Itorototiko ndikukuudzai. Saka tezvara vangu ava vakatora mukadzi wemunhu. Vatora mukadzi wemunhu. Mukadzi uyu anenge ane kakupenga kavanoita. Atorika mentawo. Ane imwe isingapimwe moto. Saka mukadzi uyu anga achipenga. Zvanga achiita mukadzi uyu apenga ndobva ataura kuti izvo iwe uchatizwa nevakadzi. Uchatizwa nevakadzi because hauburuki. Hanzi hauburuki. Saka ataura pane vana vechikoro mani. Saka vana vechikoro ndovanga vachinditaurira. Nerimwe timu ranga riri pamabhawa. Zvakanzi iwe hauburuki. Zvingaita here kuti uite 7 hours uri pamusoro pemunhu? Zvikumbofamba sei? So ndazoda kuti ndivatsvage mai vave ndobva ndavashaya. But semunhu ari mental munokuziva hatitenderwi kuti tivafilme vanhu vakadaro. Sezvodaro ndobva ndatoona kutoti mahwani. Kwakuzobvunzisisa zvikanzi aiwa murume uyu itori chokwadi. Patori nevakadzi vake 7 vakaenda. Hamene mushonga yaanomwa muchinda iyeye. Anomwa mushonga wekuti ane munzumvomura kwaedza. Saka ndabvunza madzimai angu ari pamashopu ndikati ko hasiso zvamunoda here? Zvikanzi aiwa toda kungonziwo mbijana. Ndikati saka hanzi muchinda iye atonetsa nenyaya dzekuti vakadzi vakangouya hamboiti 1 week. Anenge atorwa basa anenge atoti ndazvikonewa. Saka kana even akaita girlfriend haimboiti 2 weeks. Haitomboiti 2 weeks. Akangodyirwa mushonga nemuchinda iyeye kuitoenda. Saka mahwani ari kuitika kunoku. Mahwani. Ndakutwa nenyuzi nhasi guys. Ndakutwa nenyuzi. Kutwa nenyuzi ndaenda kunotema mapango. But zviriko guys, zviriko. Anonzi mahora chaiwo chaitika.